ndinogamuchirai mose masikati ano atatenderwa naShe kuungana panzvimbo ino kuti tishumire shoko raMwari pakati pedu. Ndinogamuchirai mose vari mudzimba nevari kuteerera mumaredhiyo. Ndinokutendai nezuva rinonzi nhasi rataunganidzwa pano nekuda kweshoko raMwari rataunganira pano. Panguva ino ndisingapedze nguva, regai ndinamate munamato wokuti shoko raMwari riuye pakati pedu, nekuti shoko ndiyo mbuva yatiri kuzopuhwa kuti tigone kurarama nayo, nekuti hatigone kurarama nechingwa bedzi asi nemashoko ose anobva muromo waMwari. Chiregai ndinamate kuti ndizokusumai mushumbiri ndinoziva, ndakaziva kwenguva yakareba anogara achishumira shoko raMwari zvine simba. Saka nguva ino regai ndinamate kuna Mwari mose muchiteerera shoko raMwari parichauya. Regai ndinamate. Baba, tinoda kutendai panguva ino yemasikati ano. Tinodzorera mbiri kwamuri nokuti makasika denga nenyika. Hakuna rimwe zita ratinovimba naro kunze kwezita renyu. Tinoda kutendai nekuda kuvatungamiriri venyika vamakaisa panzvimbo ino yeZimbabwe. Tinoda kutendai nekuda kwemutungamiriri wechechi nevatungamiriri vanoshanda navo, Baba Dr. C. Chiangwa. Tinoda kutendai pavachashumira shoko ravo rinobva kwamuri Mwari. Ngaritizadze tigogona kufamba zvakanaka. Zita renyu rigokudzwa muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Tinokutendai panguva ino nokuteerera kwenyu vadikani maitirwa zvakanaka mudzimba. Panguva ino yemasikati ano shoko iri rakuuya zvine simba. Gamuchira shoko kuitira kuti tifambe zvakanaka. Regai at this moment in time, let me welcome our Dr. C. Reverend Chiangwa to come to the podium so that we present the shoko ravapuhwa naMwari. Regai vaite welcome. Thank you. You may come to the podium. Tinoda kutenda mufundisi murefu, mufundisi P murefu, avo vandisuma kwamuri vatigamuchira. Shoko raMwari rinoti ipai rukudzo kwarakafanira. Ndinoda kutenda madzibaba edu omwe akatitangira, machurch fathers edu munyika yedu yeZimbabwe nepasi rose. Ndinoda kupa rukudzo noruremekedzo rwangu kumutungamiriri wenyika yedu yeZimbabwe, His Excellency President Mnangagwa and his deputies and all the cabinet. Nasi masikati ano tinoda kugoverana shoko raMwari munyika yakasununguka. Ndine shoko kwamuri sondirakapera ndakakutaurirai pamusoro pokuti Jesu Kristu vakatisunungura pakutukwa. Ndikakutsanangurirai chinonzi kutukwa. Zvino izvo zvavakafira pamuchinjikwa, izvo zvavakatamburira pamuchinjikwa, vakatisunungura pakutukwa kuti tiite sei. Nhasi I have entitled my message that we have an inheritance. Tine nhaka yatakagadzirirwa naMwari. Hama yangu fara kana uri muKristu. Kana usiri pandichapedza kuparidza apa uchange wa muKristu. Fara nokuti tine nhaka yatakagadzirirwa. Ndinoda kutaura mazwi mashomanana anowanikwa kubhuku, asi ndichati ndapinda mushoko raMwari. What is an inheritance? Chii chinonzi inheritance? Ukagoogle rangu riri kuti it's money, property, etc. that is received from someone when that person dies. Something from the past that is still important or valuable. The act of inheriting something. Isu tine inheritance yatakagadzirirwa. Ndo nyaya ndinayo nhasi pano. Kana pano panyika uchifunga kuti hauna chauinacho,
uri mukristu uchizvikompeya nevamwe, nditeererese nhasi kuti une nhaka, une pfuma inopfuura nokunaka. Mabasa avapostori chapter 20 kubva pavhesi ya32 inoti, and now brethren, I commend you to God and to the word of his grace, which is able to build you up and to give you an inheritance among all them which are sanctified. This word I am preaching is able to give you an inheritance among all them which are sanctified. Now, Apostle Paul, hey, akanga akubva paakanga ari akuenda kuJerusarema. Kwakauya mumwe murume muprofita, akati murume uyu kwaari kuenda ari kunosungwa, achanourayiwa ikoko. Paulos anoti, none of these things move me. Handina kugadzirira kurohwa chete, asi kufira zita raJesu. Ndiri kuenda kuJerusarema, hapana chinondimisa. None of these things will stop me. Say, anobva apfuurira pamberi achiti, now brethren, kuna ivavo vaimutaurira shoko kuti musaende Jerusarema munonourayiwa. Anoti, now brethren, I commend you to God. Ndinokuisai kuna Mwari. Hey. Mwari yeyu achakuvaka nokuda kweshoko randinoparidza, and who is able to give you an inheritance among all them which are sanctified. Pane vamwe vanhu vakanatswa panyika pano, tine vanhu vakawanda vakagamuchira Jesu, vakanatswa, vakaruramiswa, vakazodzwa kuti vave vana vaMwari, vave vadyi venhaka pamwe chete naKristu Jesu. Hama dzangu nhasi masikati ano ndoda kutaura nemi ndichiti, we have an inheritance. Tine nhaka, without any shadow of doubt. Ishe Jesu havareve nhema, Mwari wangu havasi munhu havareve nhema. Zvavakareva vachazvisimbisa, vachazviita, nokuti hakuna shoko ravo rinodzokera kwavari risina kupedza zvaratumwa. Zviro kwazvo tine nhaka yatakagadzirirwa. Ndoda kuverengerai Mabasa chapter 26 verse number 18. Ndi Paulos zvakare ari before King Agrippa, asungwa nokuda kwokuparidza vhangeri, ari pamberi pamambo Agrippa. Paulos anotaurira kuti, mambo Agrippa, munozviziva imi kuti ini ndakanga ndiri mumwe wevanhu waitambudza vanhu venzira iyi, vemakristu ava. Asi nerimwe ramazuva ndichienda kuDamascus, ndakapenyerwa nechiedza, ndikadonhera pasi. Zvikanzi, Sauro, unonditambudzireiko? Ndikati, ndimaniko Ishe? Zvakanzi, ndini Jesu waunotambudza. Ukatambudza kereke yaMwari, ukatambudza makirisitu. Hausi kutambudza makirisitu, hausi kutambudza vanhu, asi uri kutambudza Jesu Kristu, muridzi wekereke. Jesu anoti, Sauro, uri kunditambudzireiko? Hapana kana one day rakaenda kudenga kunotambudza Kristu, asi aitambudza makirisitu. Jesu akati, uri kunditambudzirei? Now, ari pamberi pamambo Agrippa anoti, oh King Agrippa, I was not disobedient to the heavenly vision. God told me that is going to fight for me against vanhu vose vanondimukira. Pa verse 32, Paulos anopfuurira pamberi achiti, and now brethren, chapter 26 verse 18, and he says, God told me to open their eyes
and to turn them from darkness to light. Now, the mission of Apostle Paul is now saying, my mission is to preach the word, to open the eyes of the believers, to turn them from darkness to light, and from the power of Satan unto God, that they may receive forgiveness of sins. And, oh, I like that one, and inheritance among them which are sanctified by faith that is in me. Amadzangu, Paulos anoti Mwari uyu wandituma kuti ndiparidzire vanhu vhangeri, ndivasvinudze meso avo, vabve murima vauye kuchiedza. Hama dzangu anoti vabve musimba raSatani vauye kusimba raMwari, vagamuchire kuregererwa zvakaipa, vagamuchire kanganwiro yezvivi. Pamusoro pazvo, the last thing, and inheritance. Oh, hallelujah. And inheritance. Rega kundidadira mkoma, rega kundidadira hama yangu. Ukandiona ndisina zvakanaka zvenyika ino, ndine nhaka yandakagadzirirwa. Zuva randinobva pano panyika, ndine nhaka kwandiri kuenda. Nhasi ndoda kutaura nemi, ndoda kuratidzai. Paulos anoti chinhu chikapupurirwa kaviri kana katatu, chinhu ichocho ndicho chokwadi. Kana uri mukoti kukashedzwa 2 witnesses vachitaura against you, oh my God, watoenda iwe, nokuti zvapupu zviviri ndezvechokwadi. Ndakuverengerai rugwaro rwamabasa avapostori. Now, panapa vanonyorera tsamba chechi yekuvaEfeso, the Ephesian church, chapter number 1 verse 11. Inoti, in whom also we have obtained, I like we have obtained an inheritance. Now, what tense is this? We have obtained an inheritance. Shama, kungotendeuka, kungogamuchira Jesu, kungova mukirisitu, watopinda munhaka iwe, watopinda mufuma. Hazvina mhosva vabereki vako vakakusiya usina chinhu, asi tine nhaka yatakagadzirirwa naJesu Kristu. Paunotendeuka kugamuchira Jesu Kristu kuuya kuupenyu, watopinda munhaka, wava mudyi wenhaka pamwechete naKristu Jesu, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Being predestined, kureva kuti nhaka yakatogadzirwa kare. Iriko, pane vamwe kavasina mainsurance, pane vamwe vasina kana chii, kuti nyangwe ukafa vana vanosara vachidyei, nyangwe iwe wakwegura une nhaka here, vamwe havana kwatirisu vanhu vatema. Asi pano Jesu Kristu akatigadzirira nhaka. Oh, hallelujah. Kune nhaka yakanaka, mutauni yakanaka, ine zita rokunzi paradise, ine zita rokunzi New Jerusalem. Oh, tara yacho yakaiswa yegold, mitsetse yewaiti haisi yependitsi silver, dzimba dzacho dzakavakwa nejasipa. Shamwari, guta rakanaka iroro, pakati peguta, right in the middle of the city, like London, unoona Thames River iri pakati peguta. Asi muparadise pane Crystal River, rukova runomvura yakachena, mhenderekedzo rukova, mune miti, there is the tree of life.
mune muti weupenyu, nokuti Johana anoti vose vanokunda ndichavatendera kupinda muguta dzvene vagonodya muti weupenyu. Kana wadya muti iwoyo, you live everlasting. Hakuna rufu, hakuna upenyu. Shamwari, chotaurira waugere naye kuti ndine nhaka ndakagadzirirwa. Ukandiona ndichisiya zvivi, ukandiona ndichiramba kupopotedzana nevanhu, ukandiona ndichiramba zvakaipa, ndakatarisana nenhaka yandakagadzirirwa. Hama yangu nhasi ndinoda kutaura kuna zvakazarurwa 2 verse 7 inoti, he that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. That is Revelation 2 verse 7. You are allowed to go and eat the tree of life. Shamari munomu munongodya ma grapes, munongodya ma apples nema orange. Asaru anoda akagadzirira zvose zvakanaka muupenyu hunotevera. Ndiri kutaurira izvi, ndiri kutaurira kune vese vakanditeerera kuti zvinokosha kuramba tsvina dzenyika ino, kuramba zvivi zvenyika ino, kuramba zvakaipa. Shamwari, kana wabva panyika uende kunopinda munhaka yawakagadzirirwa. Let me tell you something. Jesu Kristu vakatipa a parable, vakatipa an illustration, vakatipa nyaya yemumwe murume Divas na Lazaro akanga asina kana chanacho, ewo akafa akavigwa. Bhaibheri hariti zvakaperera mukuvigwa. Bhaibheri rinoti akaenda kudenga akanoonekwa ari pachipfuva chaAbhurahamu, on Abraham's bosom. Now, chipfuva chaAbhurahamu chinotaura pamusoro pekunyaradzwa. Panyika pano tinochemedzwa nezvakawanda, tinochemedzwa nezvizhinji. Dzimwe hama dzedu dzinotitambudza, dzimwe dzinotisundira uroyi, dzimwe hadzitibate zvakanaka. Iko kumabasa uku unosevenza, hakuna chouviri chokuti unozosiyira vana nhaka. Shamwari, inongori nguva yokuchema nokurwadziwa. Asi shamwari, ukabva pano panyika, nyangwe uchirwadziwa sezvakaita Lazaro, nyangwe waiti Lazaro aiva nemaronda, ainanzwa nembwa, akanga asina kana chikafu chokudya, aidya mafufu anodonha patafura yatenzi. Asi nyangwe zvakadaro achifa, akaenda kunova pachipfuva chaAbhurahamu, on Abraham's bosom. VaKristu, regai kufunga kuti kuva nemari yakawanda kana kuva nepfuma yakawanda ndokuva naMwari. Hazvisi izvo. Kune murombo chaiye asina chaainacho, azere naMwari wake. Ndiri kurangarira Jesu Kristu ari mutemberi rimwe zuva, akagara pane vanhu vaikanda mari, vamwe vachikanda mazimari akawanda. Kwakauya imwe shirikadzi yaiva nekamari kadiki-diki, ka half penny, ka farthing, akakanda. Jesu akati, amai ava vapa kudarika vanhu vese nokuti vapa zvese zvavainazvo. Hama yangu, pane vamwe vari kufunga kuti kushayiwa zvokudya kana zvokupfeka kana zvokufuka Mwari aita mushoma mandiri. Hazvisirizvo. Lazaro akafa, aiva nemaronda, asi aenda kudenga anenge ano muviri mutsva, muviri usina chirwere. Akaenda pachipfuva chaAbhurahama. Pachipfuva inzvimbo yokunyaradzwa. Kune vari kuchema, shamwari tichanonyaradzwa. Pane hama dzangu dzemasavadha vakaimba vachiti, God shall wipe away all tears.
He shall wipe away all tears. In the land of Father's Day, there they need no sunshine bright. Mwari oh my God, hallelujah. Akatigadzirira zvakanaka. Hama dzangu zvandiri kutaura izvi hazvisi zvokuti ndingokufadzai, hazvisi zvokungoti imi mufunge kuti zvandiri kutaura izvi ndizvo. Ichokwadi chandiri kukutaurira ichi. Now, ndoda kuuya kwauri shamwari kuti ndikupemberedze, ndikukumbirise nenyasha dzaMwari. Nyangwe dai zvaibvira ndataura nemisodzi pamatama kuti usazvibvise panhaka yawakagadzirirwa naMwari. Usazvibvise panhaka yawakagadzirirwa naIshe Jesu Kristu. Nokuda kwenhamo, nokuda kwezvinorema, nokuda kwezvinorwadza, usazvibvise panhaka iyi. Ndoda kuerenga vaEfeso 5 kubva pavhesi ya 5. Inoti iyo, for this you know, that no whoremonger, nor unclean person, nor covetous man, who is an idolater, hath any inheritance in the kingdom of Christ and of his God, of God. Amadzangu, apa regai nditaure ndakanyatsodzikama. Zvanzi hakuna mhombwe kana munhu une tsvina kana anorichiva ndiye anonamata zvifananidzo achawana nhaka muumambo hwaMwari. Nezita raJesu, zvichida wanga uri muupombwe usingazvizive, wanga uchiita zvese zvakaipa izvi usingazive, Mwari havarangarire mazuva ekusaziva, asi vanorayira iye zvino munhu wese kwese kuti atenderuke, asiye zvakaipa zvanga achiita, urege kurasikirwa nenhaka iyi. Bhaibheri rangu rinoti repent and be ye converted. Kuti kana wabva pano panyika, Mwari uyu anonokukuchira, Mwari uyu anokutora. Nokuti Bhaibheri rati hapana mhombwe kana anochiva anoita zvakaipa anowana nhaka muumambo hwaMwari. Shamwari yangu, rega kubvisa panhaka, nokuti is temporary. Pfuma yenyika ino is not eternal. Ndikafa nyange ine mamiliyoni kubengi, hazviende the next life. Ndikafa ndine zvakawanda, dzimba, motokari, ese izvozvo ndezvepanopaika. Kwandiri kunorarama eternally, kusingafiwe, munhu iko hafe, unorarama eternally. Iko ndokune nhaka yandiri kuti siyira zvitema izvi, rege zvakaipa kuti Mwari vakurwire. Ndiri kuda kuenda pana vaEfeso chapter 5 verse 6 and 7. Inontaura ichiti, for this you know, that no whoremonger, nor unclean person, do andambo kuveregerai 5 verse 6 inobva yati, let no man deceive you with in words, for because of these things cometh the wrath of God upon the children of disobedience. Be not ye therefore partakers with them. Bhaibheri root nokuda kwaizvo zvizvi, musanyengerwa nemashoko evanhu kuti izvi zvinounza hasha dzaMwari, zvinopa hasha naMwari. Mwari akati mwashamwari, iwe hakuna chakanaka kana ngangone kurapa zvokutsamwa kwaMwari, kana dokota haagone kurapa kutsamwa kwaMwari.
Ndakaverenga Bhaibheri kuna Exodus. Hey, mambo Farao, President Pharaoh veZvita vanesana nevana vaIsraeri. Jehovha novarova nemamota. Farao aitozosimuka kushedza Moses, aiwa, taura naMwari wako, chiendai zvenyu. Pamwe vapirwa nhunzi, Mwari uyu ane hasha dzakanyanya. Akazouraya matangwe. Mambo Farao akati, hasha dzaMwari ihombe. Moses, chitora vanhu muende. Hama dzangu nhasi masikati ano, ndikuda kukugombedzerai kuti urambe wakabatira panhaka yawakagadzirirwa naMwari. Paulos anoti kurarama ndiKristu, kufa kupfuma. To be absent of the body is to be present with God. Nyangwe ukafa uchisiya zvese, unenge une nhaka inokosha pamberi paMwari wako. Vafundisi, vavhangeri, vaparidzi, vose vana vesangano, hamusi kushandira munhu, hamusi kushandira zvenyika ino. There is an inheritance waiting for you. Now, I want to go to the next verse. This is my most favorable scripture, my most favorable verse. 1 Peter chapter 1, verse 3-4. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, which, according to his abundant mercy, hath begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead. Listen very carefully, verse number 7. To an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved for you in heaven. Can I repeat that? Inheritance which is incorruptible, undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven. Pane dzimwe pfuma nhakatinado dziri kubhuruwara nezuva. Pane zvakawanda zviriitika, dzimwe mari dzinongoera, but iyo yatakagadzirirwa hanzi fadeth not away. Uyu ndibatsire, ndosa Paulos akati ndinoshuva kuenda kunoona Jesu Kristu. Ndibve pano panyika ndozvinopfuwa nokunaka, asi nokuda kwenyu zviri nani kuti ndogara ndichimbokudzidzisai shoko. Asi nzvimbo inonadza, nzvimbo yakafanira, inzvimbo yokuti tibve pano nyika tiende kunovana Jesu Kristu. Ndoka Paulos pandatanga kuverenga achindi kuJerusarema kwamuri kuendawo, muri kunourayiwa, akati none of these things zvinondistopa kana zvinondiita sei. Ndinoenda, handina kugadzirira kurohwa chete, asi kuvira zita raJesu Kristu. Hama dzangu dzinodikanwa, tine nhaka yatakagadzirirwa iriko kumusoro kudenga. Pandakusvika apa, ndatanga ndabata mwoyo wangu kuti ndinyatsokupataura. Mundege vari kuti fasten your seat belts. Ndakupaverenga zvangu, handisi ndakataura, andi Jesu akazvitaura. Mumachechi kazhinji vhangeri harichaparidzwa rakaparidzwa naJesu. Ndi Mark 9 verse 47 neverse 48. Mark 9 verse 47 to 48. Irikutaura pokuti, hama yangu, Mwari uyu haasi musaruri wevanhu. Mwari uyu anotida tose. Anoti
And if thine eye offend thee, pluck it out. It is better for thee to enter into the kingdom of God with one eye than having two eyes to be cast into hellfire, where the worm dieth not, and the fire is not quenched. Hama dzangu, Jesu ari kutaura kwekudenga nenhagadzirira. Nyaya yakamuchira Jesu is not optional. Handosidza zvangu aina handidi. Zvanzi naIshe Jesu, kuenda usina Jesu kune moto usingadzime. Moto wacho haukuuraye. Uchararama more than 1,000 years, eternity, uchingotsva usingafe. Rwadziwa. Ndosaka Yesu ati kana ziso racho kutadzisa, riri kukutadzisa kuenda kunowa kudenga. Ribvise. Kurwadiwa kwokubvisa ziso kuri much better than kuenda kudenga. Nemaziso ese uchipinda mumoto. Ukaramba uchiverenga kuti kana gumbo, kana ruoko, kana ziso, zviri kutadzisa izvi, zvibvise. Ugamuchire Jesu. I'm talking of the seriousness of the gospel which we are preaching. Kusaritambira kune Gehenna. Now kuGehenna kufiwe. There are only two places when you die. You go to either one of these two places. Number one is paradise. Number two is hellfire. Tikasaparidza Gehenna, vhangeri harina kukwana. Hama yangu, muGehenna imomo, unenge wano muviri usingafe, kuti muviri uyu unova, muviri uyu unoora, unenge wausiya pano panyika. 2 Korinde 5 vapa verse 5 inokuudza zvandiri kutaura. Unenge wapfeka muviri usina kuvakwa nemunhu, muviri usingafe. Saka kana wano muviri iwoyo uchinamata, uri kuenda kunhaka yako. Kana usinganamate, uri kuenda kugomba remoto. Bhaibheri rati moto kana urimo uchitsva. Kana honye iri muviri mako haife, moto wacho kukaurisa unenge uchingoti yowe, uchingotsva chete. Uchatsvaka rufu ukarushaya. Uchatsvaka rufu ukarushaya. Nhasi uri kundiseka ndichiparidza. Nhasi uri kundidadira ndichiparidza. Nhasi uri kuti ukandiona ndichitaura unofunga kuti kupenga kwandiri kuita. Kune zuva rimwe chete. Oh, hallelujah. Hama yangu, ziya randiri kubudai, uchanoriripawo muGehenna. Hama yangu, Mwari afanira kuroka. Anoti wakaipa anofireko. Wakaipa ngatendeuke. Kana atendeuka, Mwari vanomuregerera. Mwari vanomukanganira. Mwari vanomudzosa kuumambo kudenga. Hama dzangu, God has no respect of persons. Hana mhosva kuti wani, hana mhosva kuti unokudzwa zvadii, hana mhosva kuti panyika pao une mbiri yakadii kana usina Jesu. Gehenna rakakwirira. Ndiri kuverenga kuna Varosi chapter 3 verse 20. Not knowing that you shall receive of inheritance, for you serve the Lord. Because you are serving the Lord, you are going to have a reward of your inheritance. Verse number 25. But he that doeth wrong shall receive for the wrong which he hath done, and there is no respect of persons. There is no respect of persons. Hama dzangu nhasi, ndiri kutaura kuti tose handidi kuti murasikirwe nenguva.
handidi kuti murasikirwe nenguva yokutsvaka Mwari, nenguva yokutsvaka Jesu Kristu. Chandawira nhasi pano patelevhizheni, ndikuda kurayira munhu wese munamato wangu kuti munyika yokwedu tirege kunoperera mugomba remoto. Munamato wangu nhasi kuti kudzinza renyu rese tirege kuperera mugomba remoto, asi tiende kuna Mwari. It's not too late if you receive Jesus Christ today. Hama dzangu, Isaiah chapter 1 verse 19 to 20 note. If you be willing and obedient, you shall eat the good of the land. But if you refuse and rebel, you shall be devoured with the sword. For the mouth of the Lord hath spoken it. Now, Mwari kutaura kuti zvinototangira nepano panyika. You serve the Lord, God will bless you. The Bible is saying you will eat the good of the land. If you serve the Lord, hey, you eat the good of the land. But if you do the wrong way, you are going to be devoured. You will never live a good life. Now, vamwe vadzidzi vaJesu vakauya nokuti pfume nyika ino inodiwa vakomana. Hey, panyika pano ndozviri kutadzira vamwe kumutsira Jesu Kristu. Vari kutadza nokuda zvepfuma yenyika ino. Tirega ndikuvengere wena. Kana wagamuchira Jesu, hakusi kuti unongonowana pfuma kudenga. Nepano panyika zvinotangira pano, unozviwana wena. Ndosaka Bhaibheri kuna Deuteronomy 28 inoti, kana ukateerera shoko rangu, ucharopafadzwa muguta, ucharopafadzwa kumunda, zvibereko zvomuviri wako zvicharopafadzwa, zvibereko zvevhu rako zvicharopafadzwa, zvibereko zvemombe dzako nemakwai yako zvicharopafadzwa. Aiwa, zvinotangira pano panyika. Usati waenda kudenga ukafamba nenzira yaMwari yakanaka, iye zvino nhasi chaiye unotanga kupinda munyasha dzaMwari wedu. Mark 10 verse 29 to 30. Vadzidzi vaJesu vakauya kwaari vachibvunzawo pamusoro peupenyu huno. Vanoti ivo paverse 20, kwaisu akasiya zvese tikateverai. Nanhasi tiri kuteverai tichiparidza. Tichawanei dzimba takasiya, minda takasiya, tikauya kuzotevera imi tichiparidza shoko, ko tichawaneiko? Zvokudenga zvinzwa. Ko pano panyika, teererai Jesu anopindura paverse 29. Anoti, and Jesus answered and said, verily I say unto you, verily means surely I am saying to you, there is no man that hath left a house, or a brethren, or a sisters, or a father, or a mother, or a wife, or a children, or a lands for my sake and the gospel, but he shall receive 100-fold now in this time. What tense is now? It's now. Today. You are going to receive it now in this time. Houses and brethren and sisters and mothers and children and lands with persecutions, and in the world to come eternal life. Shamwari kuwana Jesu zvinotangira panyika pano, zvinotangira muupenyu huno, zvinotangira nhasi, zvozoya kuupenyu hunouya unenge uzere nazvo zvese. Hama yangu, chauri kurambira Jesu chiko, nokuti ukatora zvimwe zvose hazvikubatsire, ukatora zvimwe zvose hapana chichakuwana. Nokuti muprofita Isaiah chapter 10 verse 11 inoti, say ye to the righteous that it shall be well with him, for they shall eat the fruit of their doings.
Woe unto the wicked, it shall be ill with him, for the reward of his hands shall be given to him. Oh, say to the righteous, it shall be well with you. Hey, vatendi mose makanterera, ngatizi chakunakira. It shall be well with you. Pano panyika, no upenyu unotevera. It shall be well with you. Namo kune vanoramba Jesu. Namo kune vane nharo dzokuramba musiki. Hama yangu, hauna zera rokuramba Mwariwe? Kana Jesu arambwe, chinorambwa chitema. Jesu arambwe, chinorambwa zvivi. Hama yangu, ndiri kukumbirisa nhasi, chii chauri kurambira Jesu? Chii chiri panyika pano chaunoti mufundisi chiyangwa, dai pasina izvi ndingadai kuteverai? Chii murume mukuru, mukadzi mukuru, kuda kuita chivindi chokunopinda guva risa? Hama yangu, na Mwari wangu anoti nyangwe zvivi zvako zvatsuka someka mutsuku, zvichachena sechando chamatsutso. Mwari wangu anoti uya titaurirane. Haarangarire mazuva ekusaziva, asi zvino nhasi anorayira munhu wese kwese kwese kuti atendeuke, adzokere kuna Mwari. Nokuti Mwari vakagadzirira nhaka yako neyangu. Mwari vakatigadzirira, we have inheritance in heaven. Tine nhaka yatakagadzirirwa naMwari. Hama yangu, nhasi ndiri kukukumbirisa kuti pauri ipapo, kana usati wagamuchira Jesu, ndiri nhuma yaMwari. Ndiri kukumbirisa right now, kwete mangwana, kwete next hour, right now, right now. Simudza maoko ako paugere ipapo, tyora uso bwako, ndinamate newe, ugamuchire Jesu Kristu. Ubve munyika yerima uye muchiedza. Ndiri kukukumbirisa zuva ranhasi, rega kutendera ranhasi kuti ridoke usati wagamuchira Jesu. Ndakunamata newe, teedzera shure kwangu. Namata uchiteedzera shure kwangu right now. Iti, Baba vangu muri kudenga, ndiregererei zvakaipa zvangu, ndiregererei mhosva dzangu. Ishe Jesu, ndikanganwirei zvose zvandakakutadzirai. Pindai mumwoyo wangu, ivai Mwari wangu, ivai mununuri wangu. Ishe Jesu, ndishambidzei muropa renyu, ndive wakachena. Ndizadzei nomweya wenyu mutsvene, kubva zuva ranhasi zvichienda mberi. Ndinoti kana wanamata munamato uyu, watova muKristu. Ndakukunamatira kuti Jesu Kristu vave newe. Ishe Jesu, vana venyu vabvuma mhosva dzavo. Shoko renyu rinoti, kana tikazvireura zvivi zvedu, imi Mwari makatendeka, munotiregerera zvakaipa zvedu, munotikanganwira kutadza kwedu. Evo kanganwirai vana venyu. Evo ngavave zvisikwa zvitsva, vashambidzei muropa renyu, vave zvisikwa zvitsva, vabve murima vauye muchiedza, muzita raJesu. Ndinoti Mwari wemasimba ose akuchengetei, Mwari wenyasha dzose aramba achipenyesa chiso chake muupenyu bwenyu. Mwari varopafadze mabasa emaoko enyu. Ndinoti nyasha dzaMwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kumwe zvigare nesu kubva kudzamara kuve kusingaperi. Amen.
Greetings, fellow brethren from all over the world. We are back again. Hamadzinika tadzoka zvakare zihlobo ezithandekayo sesiphendukile njalo. To all fellow Christians all over the world, member countries of AFM International, and our dear membership in Zimbabwe. My name is Dr. Nathan Nira, the General Secretary of AFM in Zimbabwe. On behalf of our church president, Reverend Chiyangwa, Deputy President, Reverend Chinyemba, the entire Apostolic Council, pastors and membership at large, the AFM in Zimbabwe is pleased once again to bring to you yet another powerful Holy Ghost-filled virtual online national conference from Thursday, the 21st of May to Sunday, the 31st of May 2020. This great virtual online conference leading to Pentecost is more of a continuation of our Easter conference, dubbed the Tetelestai Conference. As you are aware, on the 40th day after resurrection, generally referred to as Holy Thursday, our Lord, our Savior, Jesus Christ, ascended to heaven. His followers then assembled in the upper room in Jerusalem for 10 days, waiting in one accord for the promise of the Holy Spirit, which was poured out on the 50th day from resurrection on Pentecost Sunday. As Christians, we commemorate these beautiful days. It is on this basis, ladies and gentlemen, that the AFM in Zimbabwe will be hosting yet another powerful conference. That's from Jesus Ascension Day, which this year is falling on Thursday, 21 May 2020, to the Pentecost Sunday on 31 May 2020. This conference is relevantly and fittingly dubbed the Upper Room Convention, the Upper Room Convention, and will run on the theme, waiting for the promise in one accord, waiting for the promise in one accord. As the largest and oldest Pentecostal church in Zimbabwe, we found it appropriate and necessary to commemorate this historic outpouring of the Holy Spirit, which completes and caps the Eastertide period. Incidentally, ladies and gentlemen, the celebration of Pentecost always coincides with the historical birth of our great church, which was literally the birth of Pentecostalism in Africa. It was during this period, on 25 May 1908, that the Apostolic Faith Mission, popularly known as AFM, was birthed in Dufontein, Johannesburg, South Africa. We will, therefore, also celebrate the birth of our great church during this Upper Room Convention. An exciting program inclusive of our AFM international leadership and leaders from other sister countries has been lined up for the AFM Celebration Week from Sunday 24 May to Saturday 30 May 2020. We are humbled, ladies and gentlemen, to lead the church and the nation into a fresh spiritual era characterized by the move and acts of the Holy Spirit. It is our prophetic view that God is about to take the nation of Zimbabwe into a new dimension which no nation has ever experienced before. The challenges of Zimbabwe has been grievous, indeed endured with patience. But God is about to remember our country, our motherland. A new era is coming. Good tidings are about to happen. Zimbabweans, brace for good tidings. We ask the world to join us as we believe God for a new nation of unprecedented blessings. We pray for our church and its membership. We pray for Zimbabwe. We pray for its leadership. We pray for its people. God bless Zimbabwe. God bless Africa. Join us on this powerful, spirit-filled virtual online conference, the Upper Room Convention, with the theme, Waiting for the Promise in One Accord. Tibatane mumepo, sibambane emkatini zihlobo. Let's virtually meet online, live on YouTube, on our Facebook, every evening
at 7 p.m. local time from 21 May to 31 May 2020. On Sundays, services will be broadcast on ZTV and ZBC at 12 noon. You all invited. You all welcome. Siyabonga zihlobo. Tinotenda amamunashe. We thank you, brethren. God bless you. Let's meet virtually. Tinotenda baba president sichiyangwa neshoko ravashumira kwatiri regai tikwata muzoso wedu tinamate patiri kupeta rushando rwedu. Baba wamasimba ose mutsvene makanaka makatendeka nezita raJesu. Tinokunamatai, tinokuvongai, tinokupai mbiri. Mazvita nekusimbisa kune vakatenda kwamuri kare. Tichiziva kuti tine nhaka yatakagadzirirwa naShe. Mutsvene wamasimba ose mimwari wekusimbisa kuzhinji kuti kunyangwe kumatanga kukashayikwa mhuru, kunyangwe zvibereko zvikashayikwa zvemuzambiringa, kunyangwe minda ikasabuditsa zvino, asi kunyangwe zvakadaro isu vanokunamatai Mwari tinokupai mbiri nekukurumbidzai. Zvakare ndinokuvongai Ishe wamadzishe, mataura kune vasingakuzivei, nekuti shoko renyu rinoti Mwari wakada nyika nekudaro, wakapa kumwanakomana wake akaberekwa ari oga, kuti ani naani anenge atenda kwaari aregere kufa, asi ave neupenyu husingaperi. Madaidza vazhinji kuumambo, matora vazhinji kuumambo. Kuna vose vakamugamuchira, wakavapa simba rekunzi vanzi vana vaMwari, ivava vakatenda kuzita rake. Vandinokuvongai nemwoyo mizhinji yamabata, nemweya mizhinji yamadzora kwamuri. Panguva ino mutsvene makanaka makatendeka, vandokutendai zvakare nezvipo zvabviswa nevana venyu, vatambanudza kubasa renyu kuti ripfuurire pamberi. Nezita raJesu weNazareta mutsvene makanaka makatendeka, ropafadzai pavabvisa, vamwe vabvisa muzvishoma kwete muzvizhinji, asi tina Mwari unowedzera. Maita mutsvene makanaka makatendeka, zita renyu ngaribatwe neutsvene. Mazvita panguva ino, nyasha ngadziwande kuvana venyu, zita renyu ngarikudzwe. Tinokutendai nekukunamatai muzita raJesu. Amen. Oza nawe